yeZimbabwe ndo kubva vaita sei vagara vakadaro mukuwasha manje achibva ashevedzera kuti ini ndoita sei zviri nani ndiite sei ndifambe nemudzimai wangu mukuwasha ndofamba nemudzimai but mukuwasha akazotaura nemudzimai wake naambuya vake nekuti pabarika mumwe nomwe nevana vake anga kunoungana nemhuri yake achitoita sei nekuti pane zviri kunetsa toita sei nekuti pane zviri kunetsa ndobva vafamba vakazosvika pakunouya pamba mukuwasha akashevedzera kuti inini nemudzimai wangu ngatironge so mukuwasha nemudzimai wake naambuya vake vakazoronga zvinoita kuti pamba pasvike munhu anoita sei anobatsira ndobva asvika pamba ndobva pabatsirwa abatsirwa pamba mukuwasha akati tisatiita zvatiri kuita regai tione kuti mukadzi panenge achienda pamba nedzimwe hope dzanomboti akaenda kumba kwavo dzichiri kuuya here mukadzi wake paakaenda kumusha kwake ndo pakasvika baba vachinzizo baba vaita bofu avachaoni baba havachakwanisi manje kuzviitira vega vakuwashe nevana ndo vachifamba nababa vane zvavari kuudza baba imimi muri kunzi pane zvamurimi kana musina kupupura baba hazviite baba ndope vakamanikidzwa kuiswa mukona zvokunzi baba munogona kuona asi kuona kwamunofanira kuti muite panapa ndiko kuti munofanira kupupura asi mungatedza kupimedza kupupura muchakumbira ruregere kumwana umwe neumwe nokuti pano pamurimi mune chimwe nechimwe chemwana wamuinaye right so nhasi kuseni mhuri yeZimbabwe baba ava ndo pavamboitirwa nyaya dzokunzizo kuona munogona kuona kana muchida tokuitira example yekuti munogona kuona asi zvavakachengeta zvevana vana ivo pachavo vanga vachifamba vachitsvaga rubatsiro mavafamba vachitsvaga rubatsiro ndo maita kuti imimi munge muchiita bofu nokuti mune zvinhu zvavafamba inazvo baba vari kubvuma here kuti chokwadi pane zvandakaita pavana izvo zvapaka kuti nditadze kuona saka iko ndinotadza kuona manje pavari kunzi munogona kuona pakaitwa zvaitwa baba vomboona dzimwe dzenguva asi nyaya pamuri kana musina kupupura kana kuratidza vana zvamuinazvizvo munogona kufa makadaro saka baba vachibva vabvuma nezuro nhasi ndo panga pachitaurwa nababa kuti ndinoda kuti ndibudise mumwe mwana umwe neumwe pavana vese vakaita operation vaya baba vanga vachibudisa kuti mabhotro chinoita singe chinoiswa dovi tiva twakazadzwa neropa twavainato twavanga vachigara nato mumba baba Isabel muri kutaura kuti varoora yes kuti varoora vanasikana vavo vakaroorwa but kuroorwa kwavakaita vari ikoko wese aita mimba akapona mwana wokutanga nenzira yeoperation right asi vasati vapona vaibuda rimwe ropa rekuti dzimwe dzenguva vaitozoudzwa nemadhokota kuti aiwa hongu ropa muri kubuda but pamwiri hapana kubva ende vaiti vakaona ropa iro rabuda kudaro wotoziva kuti apa tozokupona ende aipona asi vana ava vaita sokunonzi ivo ropa ravo rakachengetwa kudhara nababa so baba vaitora ropa revana ndo ravaichengeta pavana 8 6 ndo vakaroorwa vese vakapona vana ndo vaibuda ropa iri ende vakapona nenzira yeoperation 2 ndo vasati varoorwa ndo vasati vaitwa zvinhu izvi so mumwe mukuwasha akuti iye ndiri kufamba nemudzimai wangu but zvandiri kubata ndikuona tezvera vangu zvikanza usamboitwa kuita pamuviri zvakare nokuti iko zvinozvinaona mudzimai wako afa kana kuti utofambira nyaya dzake mukuwasha akati mukadzi wangu handisii nokuti ndakaroora ndakachata ndotadza kuita vana sei iri ndakaroora mukadzi wangu ndichimuda kukana zvinezvo zvakaitwa navabereki vake ndomudzorera kumba kwavo kwamuchato wandakaita iri ndichazoramba chichamira sei ngatifambe ndokufamba ndopavakasvika kunogara pasi naamwene ambuya vake amai vemukadzi amai ndananga imimi ndavai nemudzimai wangu zvandiri kubata ndezvakati zvakati ndiri kunzi mudzimai wangu akatakura pamiri zvakare anofa but toita sei watiri kubata ndibaba fayafera so pamba apa vana vese vakaroorwa vaionekwa vachibuda kuenda kumasowe kana kuenda kuchivana mumwe nomwe naamai vake nevakosha vake uchimenzi baba ava vanga vakufaita minamato agenesi yevana vese nokuti vana vaingoti ngazvidzokere kwazvakafa asi kwazvakafa ndikwababa so mukuwasha wokutanga uyoyo ndiye akazogadzira zvokuti mubatsiri paakauya akashevedzera kuti izvo usaende kure zvako asi pamuviri usaita nokuti kana wagadzira munhu warikugadzira ndivatezvana right ukasagadzira vatezvana zvakare ukamwita mwana chete mukadzi wako ari kufa sarudza zvaunoda right asi vafamba kudaro zvikanzi chinagai tikuzivisei kuti toita sei ndobva vapaka paipai vapaka kudaro ndo pakatanga kusaona baba vachenzi kusaona kwamuri kuita inyaya yekuti izvo baba zvamakatakura imimi zvinofanira kuti zvibve uye zvemupupure kuvana saka iko zvinozvi baba vabvuma pakusaona kudarwa iko zvinozvi mukuwasha nemudzimai wake baba havasi kuona baba vazobvuma zvavo nhasi ndopabudisa zvimagaba zvinokona kuita 6 senge zvinopekerwa doi dikiriya zvese zvino blood mukati blood dzakatosviba rimwe ritori nemagodo but pane 1
muri kutoonekwa sekuti izvo mutori nekamugaringi kanzara kechigumwe karimo ende chokori kuti pavana ivavo pane umwe mwana ari kumurume wake vanoita zvokurima donje kwaanorima akadonhedzwa nengoro ndokubva adambuka chigumwe asi imozokeri mubladimo muri kuonekwa chigumwe izvozvi baba ava vari kunzi havasati vakura nekuti vari kunzi kuti pane zvimo zvakavanzika zvisinei nevana ava zvavanofanira kuti vapupure so pari zvinozvo izvo zvakasati zvabuda but zvaburiswa kuseni kwanhasi zvimagaba zvine blood. So vana vasikana vababa ava ndivo chete vakagamwa navo vakagadzirwa vakatorerwa ropa ko vana vakomana hapana dambudziko riri pavari. Vanakomana hapana dambudziko rakaitika asi mutauriri kana kuti mubatsiri ari kuti handide kunanga munhu baba kuti muone mune zvimo zvamasara nazvo zvamunofanira kupupura mega kana mati hamuona munongotudza pazviri isusu tinobata right. senge ipo pavakachakura zvimagaba izvi vaingotaura chete kuti ende pakati tore pakati mubatsiri ndiani achinotaura achiti zvinhu zvinotaurwa izvi handisi kuda kutaura nini baba venyu ngavataure saka pari kunzi pane zvimwe zvihombe zvakare zvavanofanira kuti vataure kuti vachiona ende nezuro vakambosvika panguva yekunzi kuti muzive kuti munoona tichitaura nezvaizvozvo munofanira kuti mumboona vachibva vaitwa zvavaitwa vachibvotanga kuti mumboona zvakare zvikanzi ichokwadi kuti munoona but hamuzofi makaona zvakakwana nokuti hamusati mapupura kuvana venyu uye zve zvinhu zvacho hamusati mazvibudisa so far havasati vakuona asi vabudisa 6 magaba ane blood. Pakaipa machinzwa chekuzimuri pake muri yeZimbabwe munoti kudini konacho asi izvozvi mubatsiri achiri here pamba ipapo achiri kubatsira here vanasikana ava pamwechete nemhuri iyi anotoripo ndiari kuti zvichiitwa ine ndiari kushevedzera kuti buditsai zvekupedzisira ndichibva pano munofanira kusara muchiona sezvamuri kumboita zvese nokuti hapana chinoshamisa chiri pamuri hapana chakakanganisika asi kuti vana venyu vakafambawo ende kwari kunzi vakafambawo iye ari kutaura izvozvo ndiye wacho akafambirwa kwacho ndiye ari kuziva zvese. 7 minutes past 11 National FM Radio muri yeZimbabwe musakanganweka kuti nhasi ndoka pari kupiwa kamutongo kuvanhu vari kufungidzirwa kuti vane chekuita nezverufu rwatapiwa makore uyo akashaya ane 7 years akaurayiwa pari kufungidzirwa kuti vakauraya nditafadzwa shamba pamwe chete kana tapiwa makore senior vanovaka baba kuti pamukuru vemwanakomana uyu musi wa 17 September mugore ra 2020 kunyamutombo village kwa Murewa. National FM Radio ichakupayika kuti ko right mutongo wacho unenge wakamira sei rufu rwatapiwa makore runofungidzirwa kuti rwakaitika nekuda kwekuti vaida kutora mabody parts kuti vanotengesa semashoko akataurwa kana shamba kuti vaive vavimbiswa ka mari inoita $1,500 asi tapiwa makore senior ari kuramba izvi so judge Munamato Mutevedzi ndiye achapaka mutongo wacho nhasi. Regaika tigadzire pari zvino timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veLPS Zimbabwe inova subsidiary yeLPS South Africa avo vanotengesa kama spare parts emotikari kune vese vari kuda kama genuine spare parts aiwa karamba